muri Zimbabwe nhasi tiri munzvimbo yeHopley zone 6 kwatiri kunove nemhuri dzakasangana nedambudziko rekuti dzakaparadzirwa misha nekuda kwezvikonzero zvatoda kuti tinzwe kubva kumhuri dzenzvimbo ineyi vachititsanangura zvakamira sei. Baba makasimba here? Tiripo makadiwa. Aiwa tiripo. Mungatiudze zita renyu munonzani? Zita rangu ndoitwa Wilson Chawe. Alright. Tanga chida kuziva kuti nzvimbo ineyi makatanga kuigara gore ripi? Tati munguva zvekuma 2010 2011, which means makuma over 16 years. Yes. Okay. Kudambudziko razotanga papi razosvika kuti izvezvi misha izonzi yakuparadzwa? Isusu hatitozivawo, tinongoziva kuti munhu kana achipiwa notisa timunhu anonzi eviction order upiwe 3 months 4 months kuti akwanise kuwana pekuenda, but tangonzi pasina notisi kubva nguva ine kusvika nguva dzakati tatona dzimba idzi pasina, bva patongoiwa mapurisa, bva vanhu vatongotanga kubvisawo. Saka isusu takutokumbira kune hurumende nevanoona nezvenyika kuti vaonoke kuti sezvezvi nzara nini one kana vana plus madzimai edu ana muchemberi anani totambudzikawo. Alright. Muri kuti mimi pamakapiwa order yekunzi ibvai makapiwa mahours mangana? Munhu makapiwa mahours? Panopiwa mahours nyangoti wakangoisa makuseni unenge kuma10 wakati kusvika nguva tinopedzawo basa panofanira kunge pakilikawo. Munoziva kuti panouya vanhu vemutemo mukoma vanongoitika zvine order pa 3-4 hours idzodzo hapambatoriwa dzimba dzekubva kupfuura pahafu. Asi runyere kupera ungasinompera rwambosvika here kwamuri? Rwakambosvika kumashure techitoti vakuru vari kuzvifambira dzacho makuru atototika ndekuma 6-7 years kubve kumashure, saka techingotiwo zviri muprocess sevanhu vakamirira asi mapepa asina kusvika. Munongosvikorise shoko panemba nevanhu pamusangano. Alright. Asi kuparadzwa kwandiri kuona kwaitika izvezvi makarara pai? Because ndezvanezoroka izvi makarara pai? Munhu unotongorara pane zvinhu zvako nekuti munoramba nemunhu hazvitosiya zvinhu panze ipo pasina munhu. Vamwe vakatopirwawo vachapiwa zvichemo vachataurawo zvavakasangana nazvo. Samura makarara panze nemhuri? Vanhu vakatorara panze nemhuri dzavo. Muri Zimbabwe zvinhu zviri panapa zvinotyisa, zvinhu zvinorwadza zvikuru. Zvakaoma. Handizivi mune mamwe mashoko here amungade kutaura muchikumbira kuna Minister of Local Governments nemamwe mapazi ehurumende? Chatotoda kutokumbira kuziva kuti tichaenda unogara papi, ende kugara kwatakaita zvezvi takatorindira zvinhu hatienda kumabasa. Vanhu vanenge vachidiwa chikafu neinei, vanhu vari kuenda kumachikoro. Ungaendesa mwana kuchikoro pamba pane zvinhu, mwana akutomira futi kuenda kuchikoro nenhau yekuti pamba papukanya. Vamwe vana vatorasika vachitobva kumachikoro vachaziva kuti pamba pategara ndepano tasvika pasina imba. Vamwe vabvawo kumabasa awo nemamwewo malandlord vangavaridze dzimba nevamwe vangavaridze dzimba kushotoita sei. Saka takuda kungobatsirwawo zvokuti tiwanonge kuendeswa kukuziva kuti tikuenda papi. Alright. Tinotenda baba nekutsanangura zvakanaka. Tikuona misha yakaparadzwa. Pangave here nedzimwe nyaya dzakambotaurika before dzairatidza kuti vanhu vachazenge vachinzi ibvai? Hakuna. Tine urombo. Saka izvezvi nekuparadzirwa kwamakaita muri kugara pai? Nevana vese vadiki ava? Hapanawo here vamwe vakambouyawo vachiedza kuiopa kuti mukwanise kuwana pekugara nevana tikuona vana vadiki? Alright. Zvakaoma. Chimwe chandingade kuziva mukugara kwamakaita panapa mungava nemakore mangani? 10 years. Mama toti mazviwanirawo musha pekugara nemhuri? Zvinosuvisa uye zvinorwadza. Ndechipiko chichemo chamungadewo kusvitsawo kana kuMinister of Local Governments kuti vabatsirewo mudambudziko ramasangana naro sezvizvarwa zveZimbabwe? Kuwanirwa pekugara. Alright. Hamunawo mamwe mashoko here amuda kusvitsa?
pekugara itori garo ziva pekugara tiri kutopada ndio zvacho zvandikuda kuti mutaure kuitira kuti zano vana vechikoro exactly matukutoda kuitira kuti inini panichanogarawo muchemba muya mwene imi ndimi vatsigiri vangu ndimakandituma panichataurowo inini vanoona kuti ndikutaura chokwadi pandakazomhanya kusvika ikoko kwagonoko vanhu vekwagono vanga vatopedza kana pekutotangira izvezvi handitori ndosaka ndauya vakaluta vakatora zvepangu apo zvepaguzhi apo pachikepe apo pamavhureri apo ndo zvakakwanisa kupinda muzirorimo kwabva vanorasha mumapamba munhu wamwari zvekuti zvimwe vati taingoti tichitobata dai watosanganawo naro ongotetawo ongokutishira kukutirawo zvimwe takatosiya asi mwari ngavakomborere zvese zvavanoda muupenyuka mwari ngavavaitisha mbamai waikutira waiwira pasi munhu wamwari apa fungei kuti zvakaita vasati warya kana tii tasati tamwaka ipapo nzara yaikuwisa pasi munhu wamwari atiri kunyepa Suppose human rights haitombotenderwi kuti munhu arare panze. Ndosaka ndauya ndozvandainga. Naika. Ndosaka ndauya. Maita zvinhu zvakandozvandainga. Ndozvandainga kuti matambudziko ndozvandainga. Saka ndofanira kuzwa matambudziko ndochenda nematambudziko evagari mukanzuru kuti wawane pekugara. Vabereki mukanyarara munoenda nechokwadi chamuri kunzwa apa. Vaiti fane dzimba dzinobva kunosvika kuona kwaiti dzimba idzi dzakasebera kunoataka rodhi yavada kugadzira handiti vakatomaka vachitiwo matauro vakatomaka vachitiwo vachakombatseta vanhu ivava asi havape mahara vanovatendera kuti vangaibvisa muchana vachazopawo masenzo pandine zvopanodzapwanyo dzese kuti muwane pekugara pakauya madhona aya tichivhura mvura tina meya nahonorable ndakauya kuno tina meya mabvumi nahonorable kanopfuura nini kana muchiri kurimemba takabvumira uku donzvo redu kuno kudaita regulation hatisi kuda kukupazirai kuti mubve tikuda kukugadzikai zvakanaka menge muine mapepa even pamepu ndo zvandakanyora kuti regulation pamaster plan new master plan takatokunyorai kuti tikuda kuregulaisa vanhu hatisi kuda kupazira vanhu tichidzinga vanhu tikuda kugadzika vanhu zvakanaka musina kupazirwa chiti kubva apa kusvika apa tichiti kubva apa kusvika apa ndopa John Piri kubva apa kusvika apo ndopa Susan vanhu muchingogara zvakanaka tichikupai mapepa ndodonzvo rekanzuru kanzuru inoda vanhu kuti panzi kanzuru ndimi tisu vanhu vacho kuti ini ndiende kukanzuru ndimi makandivhotera kuti ndiende saka mune muchiudzwa kunzi kanzuru haikudei kanzuru tinokudai ndosaka mandiona ndauya dzedziri nhema nokuti kanzuru vanhu kanzuru ndimi ndosaka ndati ndiuye pano demarcation yawo upo wakarwasara vana havana chikafu vanhu havana pekuti vagare saka zvamatiuya imi vanhu vanofanira kuti vapiwe pekugara vasununguke kutaura ini ndichataura ndichatotaurawo imi muchitaura ndotakura mashoko ndoenda kuchemba paine vamiri ndozvandainga mangwana tine full cancel ndamukira kubasa kune mbavha vakanisiwa zvinhu saka ndatobva kukanzuru ndikatodarikira kuna nsandaenda kubasa mangwana tine full cancel ndoenda kuwana chekusumuka ndichitaura muchemba pamberi pevanhu pane ZBC nyika yese ichinzwa kuti ndine dambudziko rakati kuwadhi kwangu muchitaurawo nekuti pamakapazirwa ndandisipo matambudziko amakasangana nawo ndandisipo mapinda mama manzwisise nyaya yacho zvakanaka bhozi nini mazira ndiri kuita mukati mune zimwe space yakada kutoenzana nespace iri kunokuza saka ndaida kuti ini zvaibvira zvakanyanaka kuti vataure nemukuru
kuti vantu vasazochinja zvavaita nhasi. Andati kuti vataure nemukuru, inini mukuru, ivo vataure neni. Next time chimira ndikudze kwandiri havazi wakura, ini ndini mukuru, handina chandoda kumbonzwa. Havazi wakuru, ini ndini mukuru. Saka ini ndauya unonzwa matambudziko enyu kuti ndiende kuchemba ndonotaura. Ndichichemawo kuna minista kuti tawirwa nedambudziko rakati, ndonotaurawo kuna minista. Imi muri vatsigiri wangu muchizvitaurirawo. Ini ndini nhume yenyu ndekuzoenda uko ndichinochema dambudziko. Hondo yangu yaita kuti ndiuye panapa ndeyekuti muwane pogara. Ndikutorwadziwa nechiitiko chakaitika. Ndo zvandainga, ndo zvandikungoda chete. What's chichi kuti? Atibongola kuti dambudziko rakatouya nderekutoti vanhu vakatakurwa vamwe vakaenda kunosiyiwa kuzoni 5. Asi vakanosiyiwa pavakasiyiwa parodi. Kunobiwa. Vakarara vakubvutirwa zviro zvavo. So tikuti mamirira zvakaita uku mune jurawo. Takafungidzira kuti pamwe vari mujurawo. Mune nzvimbo dzavo dzavari kufanira kushandisa. Saka vakuti vane rodhi yavari kuda kushandisa kuchikunze. Yatinoona kuti ndo nzira dzamunenge muchishandisa so tapusa hatichaziva anza yatanayo kuti yaipi kana inini anza ndichauya nayo inobva kumusoro ndinouya neanza handini kuya unotora zvichemo ndichadzoka ndichikupai anza inobva kumusoro ava havazi wakura inini ndini mukuru watori munzvimbo mangu muwadhi mangu saka ava handina chandotaura navo tongonosvisa nyaya kumusoro tozodzoka ava hatine chatotaura kuti vataure kwamuri kuti rodhiyeduira pakati ava vari kutorwisana neni kava hatiwirirani hatina chatotaura ava titori mhandu dzedu kaizirikuadzira saka hatina chatotaura saka mandiona ndauya nekutorwadziwawo ndo zvacho zvatichaita ndodzokakuzotaurawo kuti zvakamira saka ndauya hamufanire kuimba munotosungwa kuenda kujeri mosiya vana vacho ndakatongosvika panapa laini raka vanhu vakazara apo ndobva ndasangana naMP panapa akatomira pamba pangu panapa ndobva atoti imi misununguka iyi regai ava vaite chii zvavari kuita teedzerai zvavari kuita sei zvavari kuda ndobva ndatenderera kuti ndiende mumba mangu ndobva ndasangana nevakomana akatoti vhurai dhoo bvisai ichi zvakakosha vakomana havana kumbomira kuti tiritombotauririrana vakatongotanga kudambura magetsi esanga ari mumba umu mapuletse vachikanda mheno zirori ravo rakanga riri apa vachitokanda mapuletse angu saka ipapo zvakandibata ndobva vatitakura nezirori ravo kubva apo tikanosiyiwa kwagonoko mumapamba mumadhodhi chaimo chaimo zvototi ndakatoshaya zvinhu zvakawanda mapuletse akapwanyika izvozvo vana vangu vese vari panapa havanotombenda kuchikoro hatitomboziva kuti bhusu dziri kupi yunifomu iri kupi zvitori nowe handina kana kuti handitomboziva ndoita sei mangwana kuchikoro handisi tomboziva ndozviwanira papi chikafu chacho chaiti chikarasikira murori besides kubiwa murori imo matera vairasa chikafu chevana vavo saka vana vacho ndovapei kuchikoro chikafu chacho vakarasa mufomu wane mu23 saka handisiziva kuti tigadzirisirewo ipapa hamuna here chimwe chichemo chamuda kupa kugavhmentaura chichemo tinochida vakatibata rafu dai vakatiudzawo ndepekugara aiwa dai vakatipa notisi first hongu vakamboisa mapepa izvezvo ngavatipe pekugara pacho pakasungunuka pavasinga vachitizivikidzira kudai so aiwa tinogamuchira tinotodo pekugara pakanaka hai nini hangu ndaita
ndaita zvebusiness apo ndaitengesawo madhiringi tichingota kuti zvinhu zvacho zvifambe ndakazoti vakangoya kwakutanga kudambura ndakaita chubhi kwakutanga kudambura zvinhu kwandatoti ako mukadambura zvinhu zvangu ndozorarama sei kobva vati hamutiudze izvozvo tisatova munomu vakaita zvavanoda ndandakangostika zvangu kudai kobva vatakura pakuenda kwagono madhiringi handina kana pekutangira maairtime zvese zvebusiness vanhu kwagono vakatora wardrobe zvandina vakangosvika kwakupusha zvakasarako handina chandakawana kutoraramirawo kwamanini wangu handitori izvezvi magumbeza hatisitoziya nditorioneka ECDA negrade 2 izvozvi mukatokaona hembe dzakakapfeka katopuwa nemwanasikana kamwe kashaka akamutoona kurobe yakakatopfeka idoti akatoshata kamwari akaona ikari kutorwa chibage chimbishi pekugara hatina kana plani nevanhu alright kwagono kwamutara ndokuri kunzi kumapamba kukwasha zvekuti vatoti mosquito zvaimukwasha hamutaure totofana kutoenda kuchipatara nokuti pakatoshata pamwe zvosvika mairara sei mairara makati vakadzuka vari muoko mairara sei gorapa nezvinhu zvako ipapo wairara ngochaiva neiko chaivapo tati nokuti takazongosiya takutotizope pekurara pacho zvepekutogara hatitorina izvo zvepekutogara hatitorina totaura kudai toda kutozama kuti pavanodaidai tongogara ani muona zvadzakaita ndoma toda kutongogara imomo zvinhu zvedu vakatorasawo kuzvikatorwa nevanongoa samba gumbeze kufuga mulaweri hatitorina vakatobiwa zvinhu hatitorina kana plani hatikanguwesivimwana ona izvo atorwa chibage chimbishi godoritoriko kuserukora tatitotorowo zvazvakakohewazvo effect yaitika izotoda pekugara because so far we are stranded vana zvikoro ini mwana wangu anotodzidza kwadheni up to now nhasi atomurovheza zvikoro mumwe anodzidza kuharara hai nhasi haana toenda kuchikoro mumwe ari kutoenda kucollege kupole haana toenda kuchikoro saka at least government ikatibetsera to finance this pane mari yangu yanga ari muhomwe about 1,500 yanaenda kubhadhara mwana kupole handisina because zvinhu zvese zvakarasika hana kutozvidiscover kuti yanga ripapinda anga nine gaba rangu ranachengetera mari yangu hana kuiona gaba racho iro up to now saka ndikuda kuti ndirecover this money kuti vana vangu vaende kuchikoro ini ndakarwadziwa nechiitiko chakaitika chikandibata nandaenda kunotengesa ndakasvika vanhu vachitobvisa maproperties angu mumba hapana kana chanandambobvisa kunyangwe nemari yanga iri mumba chaiyo chaiyo vakakwanisa kuita zvavanoda kuda kuti ndipinde zvikanzi aiwa yatotuleti mamuri kupi tikatakurwa tikanorasirwa kumarara vachitakura kuchiisa kumarara takabirwa ndofunga takabirwa maproperties akawanda magumbeze mapoto hatina kana pekutobikira zvinhu izvo zvakatishungurudza singaite tikukumbira kuti tibatsirwe kuburikidza nezvinhu zvedu chiitiko ichi chakatirwadza kana pane vanobatsira kana pane vakaona chiitiko ichi vanobatsira tinodawo pekugara pakanakawo pekuti tinopiwa pekugara patisingazodzingizve zviitiko zvakadai izvi zviri kutibata takambodzarwe futi kuramba tsvina kuti katifungidza kuti takugara futi panapo ino nyaya idzodzi dzadzokazve hatina zororo pano vanotibatsira vachimbotipawo zororo kuti tiwanewo petinogara patisingadzingi izvozvi zvakatiafekta neniwo ndakabirwa mabhatiri edu elithium aitowanawo kuti anosimudza firiji netv ese handina kumaona mabhegi mamwe akakosha hatina kuzviona saka zvinhu zvatakashayiwa zvatoti afekta tese kuti titsvage mari unotsvaga kupi unongotenderera kuti pamwe tichanziwo huyai mugare naapa saka tinongotenderera mudhuze nekuti hatina kwekuenda saka takangomirira kubatsirwa nekukasika takangomira negumbo wari nekuti hatina pekuenda tatendawo dambudziko ratinaro panapa nderekuti mastenzi aya akabuda kudhara kuma 2007 mastenzi dhara njirawo raingovapo iro riri
zvakangomira zvazvakaita izvi papasina kana nyaya yekunzi paroda kuzobviswa vanhu vachizikendi da kuzowedzererwa zvazvakaita izvi. Tichangofungidzira kuti iye anongopari tari kuseri kwejirawo rake tatakasiyawo rodhi idai kuona mota dzedu dzinongofamba dzichidzira kudai so iye akuzouya futi akuextend akuda kupinda kune dzimastens akanga apowana kudhara 08 mukatasa izvozvi pane makore akati wandei vamwe vana vakatozarirwa munomu vakatokura vakati naunororwa. Saka vamwe vabereki vazhinji dzatongova chembere dzimwe dzacho dzatotorwawo nevana vadzo kuti dzitonogara but vazhinji vacho apa vana kana nekokuenda vatori vanhu vatongogara munomu vatongokurira munomu. Ukatasa miti iyi yatova miti muhombe miti yese kunoya miti mukuradza kwakagarwa kudhara. Saka todambudziko ratotiwira kuti sei zvazoitika nhasi makore ese ava vanhu vanga vakagara panzvimbo ineyi. Saka nyaya iyo totokumbira kana kune ma-MP kana vamwe vatungamiri venzvimbo ineyi kuti sei zvazodaro nhasi makore ese vanhu vanga vakagara nzvimbo idzi vanhu vakadzipiwa nemusangano. Kana kanzela wenzvimbo ino yafana kutomiririrawo nzvimbo ino because kunotouya kunoiswa mapoling station kunotovhotwa kwese kuno vandozova vanhu vese vanovhotera vachivhotera musangano handiti. Saka toshamisika kuti zvinhu izvozvo pavanoisa mapoling station vanenge vasingazivi here kuti kune nzvimbo dzakadai so idzi dzine mutauro iwo vasingagadzirisi mitauro iyoyo. Pane makore mangani izvozvi paitwa maelection nzvimbo dzine dziripo idzo dzisingagadziriswi iko zvino zvakugadziriswa after maelection vanhu vawana zvigaro zvavo hakuna kana hwana ruda kutumirira. MP wacho akangouya haana kutaura nyaya yakanaka yatakanzwisa angoti tevedzerai zviri kuita vanhu ivavo vauya nemutemo but ivo vari vatungamiri vanenge vari kumusoro vanogadzira mitemo yacho iyoyo. Saka tikushava kuti saka kwavanogadzira mutemo wacho kumapariamendi uko vanogadzira mitemo yekuti dzvinyirira here so vanotipa nzvimbo dzacho dzekugara ndivo vakatipa nzvimbo inoyi. Atenda kutaurawo panapa ndichirwadziwa ndogara kusipidhi kundogara asi ingouya kubva pazvakatanga kuitika nezuro ndakaswera ndichingofamba ndichiuya kurwadziwa nevamwe vangu. Ndakanyanya kurwadziwa nenyaya yekuti muno matina here vamiririri vanokwanisa kutimirira vanototoitawo pokugara inga kunotori nevamwe vanotobva kune dzimwe nyika vari kugashirwa munyika ino yeZimbabwe. Uyu ndikati zvakafanira kuchipingo kutori nenzvimbo inotori nevanhu vari kugara izvozvo asi havasi muno muZimbabwe. Isu vana muno muZimbabwe tirikuti tikangoda kutogarawo patati tiri kudzingwa hatisi kuziva kuti hondo yacho yakarwirwe chii takarwira kune vamwe dzimwe nyika here kana kuti nemuno muZimbabwe. Ndiri chairperson weVictoria Chiteko District inotungamirawo mayouth muVictoria Chiteko District. Chiri kunyanya kutirwadza ndechekuti pavakauya vakatipa 20 meters away from the jirawo vachiti ndiwo pane mugani wavo. Tikaita sekudaro tikachengeta futi jirawo yavo seyouth yeVictoria Chiteko maitomboda kuiwa nevana veStone Ridge but taitorwisa vana veStone Ridge kuti vasapindepi mujirawo nekuti taitya kuti tikadzava tapindirwa nevanhu vekubva kune dzimwe nzvimbo mujirawo tinopedzisira tadzingwa. Taichengetedza jirawo iyoyo tichiti musha wekuti taifunga kuti pamwe tichatasira kuti tichazotobenefit or something kubva kune vanhu vavo senzere tikachengeta musha wavo but always of a sudden nezuro vakangorekana vasvika vakati zvemapega tichashandisa vakutongoda chete kutongopwanya pavari kutarisira ivo kuti vari kuda mugano wavo. Saka zvinhu zvikutirwadza nekuti inini sachairperson ndenge ndavaka nesa ndatombogara mari imba yacho ye5.0 saka zvinhu zvikutirwadza zvisingaiti. Tarwadziwa kwazvo taona kuti vanhu vemujurawo mumachiyango vashandisa kuti vanhu vanogara muno tine urombo hatisi kugona kuzvimiririra pachedu financial. Saka havana kutarisa marights edu sevanhu, havana kufunga kuti tinorarama sei zvokuti ndaitarisira kuti kana vari kufunga kuisa development vanofanira kuita negotiation neutungamiri hwedu munomu watinogarisana nawo votiudza kuti kubva apa kusvika apa itai so zvokuti dai zvaibvira pavangu vari kutiisira rodhi panapa vaifanira kuita zvakaitwa rodhi pakaiswa tovababalas hapana mbotorwa vanhu vachinokandwa kunze kwerodhi zvokuti nhasi yashamisika kuti vanhu varara vakagumbata kudai tumagumbeze twacho tumaaini tumachichi twabvutwa. Ivo vachona vaiti ini handisandamboona upenyu hwangu hwese handisandamboona mupurisa anopinda mumba achitorera vanhu propati achibudisa panze achokanda mota. Kana ari mapureti vaipwanya, kana ari maredhiyo, kana ari matv vaita kukanda mugonyeti. Tofunga kuti pane vanhu vari kunotorwa vachinoiswa vakanyepa kuti vanhu vari kunoiswa kwagono. Ivo vanhu vacho vainokandwa kumhiri opposite side yekwagono pakazara mapamba pakazara mvura nzvimbo yekuti panotoona chibage chevanhu ukuthi iwewe wacho ukatoonekwa nevaridzi vechibage wakakandwa ipapo waisorohwa zvakare. Saka vanhu vaenda vanokandwa ikoko vangososiya zvinhu zvazvo kwakudzoka kuzorara mumudhuri. Nhasi wafuma wakapwanya mudhuri iyayi havana kumbopa warning
pavakatanga kukanda zvimapepa vakakanda zvimapepa zvefeki zvokuti munhu wese ane pfungwa dzakakwana aita akazvitarisa ona kuti haasi mapepa ekukoti. Vakakanda zvimapepa zvavakagadzirira pavati dabva kukoti. Nezuro racho vakauya nemota yekoti, vakauya nemapurisa. Zvinhu zvacho zvairatidza kunge zvekugadzirira so zvaisina kunyatsojeka zvakanaka. Ende hakuna vanhu vanoda kuzogara munzvimbo yevanhu inogara vamwe vanhu. Handiti vasingafunge kuti vanhu vachona vari kupwanyira vanodawo kurara, vanodawo kudya, vane jenda. Vanofanira kuzivawo kuti torarama sei. Handizive kuti hurumende inotiwo kudii nesu. Handizive kuti musangano unotiwo kudii nesu. Handizive kuti utungamiriri unotiwo kudii nesu nokuti it's more than 100 families dza-affectwa. Ende munhu ata-affecta wacho haana kana tsitsi, haana kana respect, haana kana respect even napresident wedu wacho chaiwo. Haasi kana kutomboita respect nazvo. Saka tikukumbira kubatsirwa nokukasika nekuti hatichazive kuti madzimai edu achiri safe here. Ndakarara usiku mudzimai anogona kungotorwa akaenda, mwana anogona kungotorwa akaenda, upenyu hwacho hwatotiomerawo. Tokumbira rubatsiro baba. Nokuti inini ndakauya muno kare ndachembera ndiri kurwadziwa kuti vana izvozvi vana vakasiya vakandwa kwagono vakatukusango uko kwagono kwachona hana kusvika ikoko vakasvikira murodhi vachisiya vadhamba vana vakatorerwa magumbeze vana vechikoro taurairwa musangano asi takasimba nemusangano kasimoni ndakauya ndichigona kumhanya iye zvino handichagona ndakamirira ndachemawo nechiitiko chaitika pana pakupwanyirwa misha uye vana varasikirwa nezvikoro vanhu vacho uye pavakatakurwa vakangonodhambiwa muchibanje mumvura musina kana chinyi vabirwa zvinhu zvavo vachishaibe kurara. Chekutanga toda kutenda kuti kansela wedu anga asina changa achizivawo kusvika nhasi pakupwanyirwa kwevanhu kwedzimba kwese kusvika pari nhasi, asi iko zvinezvi auya pano kuti amirire kuona kuti vanhu vedu vafambawo sei, vaonewo pekugara pakadii. Iko aendewo kumusoro atikumbirirewo kuhurumende vanhu vakapwanyirwa pazuva ranezuro vawane pekugara. Iko zvinezvi kutaura kwatiri kuita uko vanhu havari muchibage, vari musango mumapamba kwagono vakangononzi dyo. Zvinhu zvavo zvacho zviri pasango kutaura kwatiri kuita uko. Zvinhu zvakabiwa pausiku hwanhasi. Hakuna mabhuku evana vechikoro akabiwa. Vana vechikoro tinavo panapa pese apa havana kukwanisa kuenda kuchikoro vese vana muri kuona vari panapa. Upenyu hwakurarama vana ava hwakusiririsa. Vamwe vacho vakarejesta magrade 7 havachakwanisi kubva musango kuti vakwanise kuenda kuchikoro. Inhamba yevana vakakura chaizvo. Tachikumbira kuda kuti dai hurumende yedu yanga iri yamhanya vana ava vaende kuchikoro. Tarisai kuti vana ava vachazovei upenyu hwavo hwamangwana pakutambudzika kwavo kwavari kuita. Saka kukumbirawo kuhurumende yedu dai yanga yatitsvagirawo pekuti vanhu vaone pekugara. Hatichakwanisi kuti timhanye yedu neakawanda, mamiriro atakaita akaoma. Toda kutendawo vari kumirawo vachipoonawo nehama dzedu dziri panapawo. Kumbirawo rubatsiro kana kune anobatsiranawo nehama dziri musango anenge one room. Panguva inoi kana situation yakamira yakadai, kungoitawo mwoyo werudo, wongotorawo mumwe wogarawo nekamhuri kachonawo zvakanakawo. Hama dzedu tisagare muchibage, tiri maZimbabwean tese ngatibatsiranei. Kansela vedu tinokumbirawo titsvagirewo pekugara nema-MP vakuru vedu mupindire une dambudziko rapindana naro. Makambani aya munhu wacho akapwanya haana tsitsi, haana kana kwakambofamba, hazvina kana mapepa akakwana ekuti zvakafamba sei, haanawo kuvewo kana nekuabhutitana nevanhu. Ndinotenda nenguva yematipa taona pasocial media dzimba dzichipwanywa vanonga vachitaurira vakuru mutungamiri wenyika aona kuti pasocial media ndatumwa nze ndaona chichiitika ikokumise zvichiitika izvo tida kuziva kuti ari kupwanya dzimba dzenyu ndiani, ikanzu here kana kuti ari kupwanya atumwa naye tipei mazita evanhu hatichadi kuona futi dzimba dzichipwanywa vaizvozvizvo noti wasieta wataura takuona painopwanya. Mazita akunedzari kutaurwa vanhu havachazikani.
Pasine mandu menderi kuti hapana munhu anopwanyirwa dzimba vakadzoka vari kupwanya dzimba mhanya yemutiudze nenguva toya tizvimise izvozvo asi izvo zviri kudiwa nehurumende yaMunangagwa zviri kudiwa neZANU-PF asiwo magariro evanhu muZimbabwe ekupwanyirana toda kuziva vanhu vaita izvozvo kana uri mutemo toteera isusu mimimirai uku isu totarisa zvemutemo togadzirisa chatisiri kuda ndechekuti momirira kusvikira tasvika patasvika mozotanga kutaura pamunenge mangopuwa mapepa tipe mapepa iwayo nenguva totarisa mapepa iwayo toita hurukuro nevanenge vachiti ndo varidzi venzvimbo ivavo kuti vasapwanyire vanhu dzimba vanenge vagara nekuti mukapwanyira vanhu dzimba mudati vanogara kupi vakabiwa nezuro vabiwa vakabiwa muZimbabwe hapasina chapwanyirwa kurwadziwa muri kupwanyira vanhu dzimba kuhopli construction detention fund nezvimapepa zvenyu zvekoti zvibara muri kupwanyira vanhu dzimba muri kuva nobotori vagari vekuno hopefully pamakatenga lendi kuna Chiyangwa iyo Stone Ridge yacho ya muri boundary ne hopefully ngunga mangwana kuseni napa 7 yako usika mwasika kupezi wangu icho immediate effect, stop any demolitions. Is that clear? pasine mhandu saka mumusha medu ndofunga panapa ndina provincial member watinawo mai munyera handiti vangoti ndo shefu vanenge vari panapa vangoisawo wanorotuwe maswera sepachipamwe vamweni murikuona tiri kudzungaira zvakanyanya kuti auya panomakusenta iko zvinoti nemi tiri kungochema tese dambudziko kusvikira munhu wese saka takangomirira meeting ya7:30 yamangwana todzoka bheki kuno neshoko rinenge rabva kuna minista towana way forward pasine mhandu ini ndoitwawo Eva Joyce Kamusikiri, kansela ward 35. Ndiri pane nzvimbo yakaputsirwa vanhu dzimba nezuro. Saka ndiri pane nzvimbo ndauya kuda kuti ndizive kuti zvakafamba sei kuti vanhu vange vachipwanyirwa. Saka ndiri pane vanhu vakapwanyirwa kuti ndinyatsonzwisisa kuti zvakamira sei semutungamiriri wevanhu. Sakansela akasarudzwa nevanhu. Zvakadaro saizvozvo ndanga ndichiadresa vanhu kuti ndinzwe zvichemo zvevanhu kuti ndonozvisisa kune vakuru vedu vanova ivo minista Garo
kuti vatibatsire maringe vanhu vakapwanyira kuti tobatsirika sei. Zvisineiwo minista vabva vauya tikaadhiresa vanhu tiri pamwe chete naminista kuti tofambisa sei kuti tione nenyaya yekuti vanhu vakapwanyirwa kana zviri pamutemo kuti vanhu vange vachipwanyirwa. Chishuwo changu ndechekuti ndikumbirewo kuna minista kuti vanhu vange vachiwanirwa pekugara, nokuti kana ichinzi nzvimbo yerodhi hatikwanise kuti rodhi ngaisavepo. Kana pakanzi pamaster plan pakanzi paine rodhi hatipikise kuti rodhi ngaisave sakansela, nokuti ndodawo development. Chichemo changu, chikumbiro changu ndechekuti pane rodhi, kana pachinzi pane rodhi ngapange paine rodhi kuti mota dzikwanise kunge dzichifamba dzichipinda mumusha, tinorwara ambulensi ikwanise kunge ichipinda uchitakura varwere, tinofirwa ambulensi mota dzepala dzikwanise kunge dzichipindawo kunotakura vanhu. Saka ini handina hangu zvakawanda zvandotaura. Chikumbiro changu kuna minista ndechekuti tokumbirawo minista sevaridzi venzvimbo, sevakuru vedu. Inini ndiri mudiki panyaya iyi, ndiri mwana. Ndiri kukumbira kuti minista mutibatsirewo dambudziko randasangana naro muwadhi mangu. Saka tataura naminista, wasvika panzvimbo tikataurirana tikawirirana. Mangwana ndichange ndine meeting naminista vachitibatsira kuchema kwangu kwandaita kuti vanhu vari kupadzirwa dzimba vachishaya pekugara. Mhuri dzakawanda taura kwandiri kuita dzikurara panze, vakabirwa mapropati avo, vana havasi kuenda kuchikoro. Chinova chinhu chandirwadza zvikuru sakansela wemunzvimbo. Kuti ndinge ndiri kansela ndakatumwa nevanhu ivava kuti ndiende kutown house. Ndo vanhu ivava vakaita kuti ndinge nichinzi ndiri kansela. Saka ndokumbirawo minista kuti mutibatsirewo kuti vanhu vange vachiwana pekuita sei pekugara. Tinotenda.